tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Chimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye chimba kuti kufamba nesu pazvidzidzo zverhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Ndinoimba kuti uye ndinoziva kuti upenyu hwenyu kuri kuramba kuchivandudzika, muchiwedzera kuziva Mwari, muchiwedzera kunzwisisa shoko raMwari, zvikuru sei muchigona kuishandisa pakurarama kwenyu, nokudaro muchikunda nokukurira zvinhu zvamunosangana nazvo muupenyu. Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Chris nokuda kwemukana uno wavanotipa kuti tigone kubatana pamwe chete tichinamata Mwari, tichirumbidza Mwari, tichidzidza shoko raMwari. Haleluya. Ndoda kuti titarire pashoko redu nhasi ratinowana mubhuku redu reRhapsody. Kwanzi rudo runofanira kuonekwa pauri. Rudo runofanira kuonekwa pauri. Harufaniri kungoitwa rokutaurwa nemuromo. Zvinofanira kuonekwa, zvinofanira kunge zviri pachena. Iwe unofarira vanhu, iwe unoda vanhu. Varoma 13 ndima 10. Kwanzi munhu ane rudo haaitiri waanaye zvakaipa. Kureva kuti munhu ane rudo anenge ari kutoita zviri mumurayiro. Haleluya. Murayiro unotaura kuti usaitira wokwako zvakaipa, usamurevera nhema. Haleluya. Nezvimwe zvakawanda-wanda. Usachiva chaanacho. Saka kwanzi munhu ane rudo anenge ari kutoita zviri mumurayiro. Kwanzi vamwe vanhu vangasakubata zvakanaka, vangakutsvinyira havo, asi Mwari vanotarisira kuti ufarire vanhu ava. Tsika dzevanhu ava dzingava dzakaipa hadzo, asi hadzifaniri kukutuma kutsiva kana kuvavenga. Haleluya. Kuda ungafarira vanhu, asi ivo wokutsvinyira, ramba uchingovafarira, varegerere, ndiko kuti ugone kuvashandura. Rudo runofanira kuonekwa pauri, ndiko kuti uremekedzwe nevanhu, ndiko kuti usimudzirwe. Rudo runofanira kuonekwa pauri. Ona dzimwe nguva vanhu vanenge vachitaridza kusafarira vamwe, vachivavenga, vachifunga kuti chinenge chichaita kuti vavenge kudaro inyaya yekuti vanenge vachiti vanhu ava vari kukanganisa kubudirira kwangu. Asi hausi kutoziva kuti kuvenga kwauri kuitoita vanhu ivava ndokuri kutoita kuti usabudirira nenzira yauri kutarisira. Haleluya. Saka usaita zvinhu zvinokuwira, usarumwa nechokuchera. Usarumwa nechokuchera. Farira vanhu. Ita zvinhu zvinotaridza kuti unofarira vanhu. Haleluya. Ita zvinhu zvinotaridza kuti unofarira vanhu, kuti ndokuti newewo ugobudirira. Ndogara chimwe chinhu chandakadzidza mupenyu ndokuti nokuti kazhinji kusafarirana kunobva pakuwana nokusawana. Ipapapa vanenge vachiwana zvinhu zvakawanda, dzimwe nguva ndo vanenge vachivengwa, vanenge vachisingaonekwi zvakanaka, vanenge vachivengwa, vanenge vachisingawani zvakawanda, vanenge vachigodokera nokugumbukira vanhu, vanenge vachiwana nokudi. Kana kuti vaya vanowana vaya havadi kuti vanoshayiwa vasimukirewo. Havafari kana vakanzwa kuti munhu wanga achimboshayiwa wazopunduka zvake zvazoita. Havafariri izvozvo. Kana kungoti vanhu vakangogarisana havadi kunzwa kuti uyo wabudirira pane zvakati, zvinovagwadza mumwoyo mavo. Asi moona chimwe chandakadzidza ndechekuti ukangova iwewo woga wakabudirira panzvimbo, upenyu hahukunakidzi, haukutiri zvakanaka. Imbofunga kuti uri kwauri kokoko,
wongova iwe wega une ngoro uchifara uchiti muno munzvimbo munomu ndindoga ndine ngoro. Musi unofa ngoro yako unopererwa, hapana anenge ari pedo newe anogona kukweretesa yake nokuti havana zvinova zvawaifarira kuti havana. Haleluya. Kudai ngava motikari, kudai ngava chichero zvazvo, kana mombe, kuti ndindega ndine mombe pano, kana kuti musi waunozonzi pane zvaitika kumombe dzako uchifanira kubetserwawo, panoshaya unokubetsera. Kana motokari chaiyo chaiyo, musi unonzi motikari yako yafuma isingamuki, kana anouya achikubetsera kumutsa hapana, nokuti vese vakakupoteredza vanenge vasina motikari dzacho. Saka wakutozofamba netsoka, waunga uchifanira kungobatsirwa nomuvakidzani wako agokutakura agokuendesa basa agokudzosa. Saka hazvibhadhari kuti vamwe vanhu vange vasina iwe unazvo. Ivai nazvo mose. Vavakidzani vako vanofanira kunge vakabudirira, vakatobudirira ndokuti zvitoita. Haleluya. Ndokuti zvitoita. Kana muvakidzani wako aine kumwe kwaanoshanda kunowanikwa mabasa, ndokuti atsvakirewo mwana wako basa ikoko. Zvinogona ukava iwe wega wakabudirira, wako mwana akafanira kutsvaka basa unogotsvagirwa nani? Haana. Haleluya. Saka unofanira kufarira vanhu. Saka pakadaro uchiona vamwe vachibudirira, fara navo. Ndinovakorokotedza. Makorokoto ndakanzwa kuti matenga motokari, makorokoto maane ngoro, makorokoto makakohwa zvakanaka chaizvo gore rino, makorokoto uchifara navo uchitaridza kufarira zvinhu zvinoitika kwavari. Kwanzi taridza kuti unofarira vanhu. Haleluya. Rudo runofanira kuonekwa pauri, kwai ndiko kuti uremekedzwe nevanhu, ndiko kuti usimudzirwewo. Vanhu vanofanira kuona rudo rwaMwari pauri, ndiko kuti vagone kukukudza. Rudo ndirwo runotungamirira zvose. Saka farira vanhu. Rudo rwaMwari ngaruonekwe pauri. Kwanzi iwewe mwana waMwari, kufarira vanhu kwava muropa rako. Saka usati zvinondinetsa kufarira vanhu, kwai kwava muropa rako. Kufarira vanhu kwava muropa rako nokuti kuri muropa raMwari. Wava weropa raMwari, wakazvarwa naMwari. Saka wava werudzi rwaMwari, wava weropa raMwari. Mwari vanofarira vanhu, newewo wagona kufarira vanhu. Ukaramba uchingori nechimoyo usingafariri vanhu, inyaya yekuti unenge uchirwisana neunhu hwako chaihwo chaihwo. Unenge uri kurwisana nezvauri chaizvo chaizvo. Uri munhu anofarira vanhu, ndo zvava muropa rako. Kwaitaura semunhu anofarira vanhu. Ita zvinhu zvinoita kuti vanhu vafarirane. Mwari vanofarira vanhu, isu tinofanira kufarirawo vanhu. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinoverenga mashoko aro muna vaEfeso 5 ndima yekutanga kusvika yechipiri. Kwanzi ndima inoti, mava vana vaMwari vavanofarira. Saka tevedzerai zvinoita Mwari. Farirai vanhu, muve nerudo sevanhu vakadiwawo namuponesi. Ponesi ava vakazvipa kwatiri, vakazvipa sechibayiro chiya chinopiwa Mwari, chinonhuhwira. Haleluya. Kwanzi Mwari rudo. Izvi ndizvo zvatinoziviswa mutsamba yokutanga yaJohani chisango 4 ndima 9. Saka rudo runofanira kuonekwa pauri, zvisizvo Mwari havangaonekwi pauri. Rega rudo rwaMwari rutungamirire mafungiro ako, ngarutungamirire zvinhu zvaunoita, uye unofanira kufarira vanhu. Haleluya. Unofanirawo kufarira vanhu. Rudo ndo runofanira kutungamirira zvo zvaunoita. Unofanira kufarira vanhu. Ukasafarira vanhu wodii? Unoona nhema dzinopiwa vanhu naSatani. Satani anonyengera vanhu. Kune dzimwe nyika unowana kuti munhu vanhu vasingadi kufambidzana, angoita ukama nembwa yake nekiti yake, chimangoyi chake kana chimhuka chake chaanenge anacho, kana shiri kana chii, ndo zvaanoda kuti kwati kwati nazvo izvozvo. Vanhu chaivo haadi kuvaona. Haleluya.
hapana kungwara pazvinhu zvakaita saizvozvo. Hapana chinhu chingakukoshera somunhu. Mbwa haigoni kukosha kwauri kudarika munhu. Hazvina basa kuti vanhu vangakutsvira sei, asi munhu wakakosha kwauri kudarika zvimwe zvinhu zvose. Hapana chaungaitigwa nembwa chinodarika chaungaitigwa nomunhu. Haleluya. Ikoko kuzvida kusina nomusoro wese. Mbwa haigoni kutsvakira basa. Mbwa haigoni kuponesa wamunjodzi. Munhu chete ndiye anogona kuita izvozvo. Mbwa haigoni kunyengeterera. Munhu chete ndiye anogona kuita izvozvo. Saka nyangwe hazvo vanhu vangakukanganisa nokutsvina nokudii, izvozvo hazvifaniri kuita kuti usare usingazivi nokunzwisisa kukosha kwakaita vanhu. Hazvifaniri kukusiya wakuona sokuti vanhu vakatoshata chose, nokuti vanhu vakawanda ndo pavasvika vakatosvika pakuzviudza kuti munhu haana chakanaka, regai ndisiyane naye, votomhanyisa zvimwe zvinhu. Vamwewo vanenge vangoti kwiri kumabasa kwavo, haachinei navanhu, havadi zvokutaura navanhu. Izvozvo hazvina kungwara. Izvozvozvo hazvina kungwara. Kana ukasafarira munhu, watsvaka kuzvipinza munjodzi, uye unopinda munjodzi pachokwadi. Munhu ndiye waunofanira kutomira naye. Munhu ndiye waunofanira kutofarirana naye. Nyangwe akakutsvira, inda hako unochema ugodzoka, mufambidzane zvekare. Rimwe zuva achakufarira. Kana kuti nyangwe watsvinyirwa nouyu ukaona kuti ukama hahusi kukasira hwadzoka, fana kufarira vamwe, fana kufambidzana navamwe. Vanhu vakakukoshera. Mumwe nomumwe wavo akakosha kwauri. Anogona kukubatsira, anogona kuita kuti zvinhu zvako zvikufambire zvakanaka. Haleluya. Da kuti tingopupura mashoko aya, iti ini ndinofarira vanhu. Rudo rwaMwari ndirwo rwakazara mupfungwa dzangu. Ndirwo runondiitisa zvandinoita zvose. Ndinorarama nenzira inorayirwa neshoko raMwari. Saka ndinogara ndakafara. Ndinogara ndichiwana maropafadzo. Amen. Ngaitingonyengetera. Oh, haleluya. Malekonda, bralo katamaria. Legroba le troma jigi bala kosia, librango te kosia, listraka brogento. Le prosadrakia, bilos trimalagia, boshta, gransia, baragia. Malikronsia, baragia, bakosia, baragia. Haleluya. Babandiro kutenda nokurumbidzai. Bakutendai nokuda kworudo rwenyu. Rudo rwakuonekwa paupenyu hwangu. Bakutenda nokuda kwomumwe nomumwe wandanabata naye. Romuropafadza nenyasha dzenyu norudo rwenyu muzita ramambo Jesu. Ndinodzingira kubva pamuviri wake zvirwere zvose namarwadzo namatenda, chirayira kuporeswa kwenyama yake iko zvino muzita ramambo Jesu. Hapana kana ndonda pakati pevese vandinonamata navo nokushumira navo saizvozvi. Muzita ramambo Jesu ndinokutenda nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Kuti tiwane nguva yekumborumbidza Mwari tichivatenda. Kana wasazvarwa patsva, tinoda kuti mushure mazvo tigonamata pamwe chete newe. Mwari vakuropafadzei. Sangano zvekare musvondo unouya tichidzidza shoko raMwari. Amen. Rine simba zita rimwe rinotonga zita ra Jesu zita ra Jesu zita rimwe rine simba zita rimwe rinotonga
makomo oparadzwa, masuo ozarurwa, kudenga nepanyika hakuna nesimba, makomo oparadzwa, masuo ozaruka. Oh, Jesu, oh, Jesu, munoshamisa, ishe, munoshamisa. Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino, kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu, saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva, ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza Daily Devotional, subscribe,
shona rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.